Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kuti nyika ipambe zvakanaka nyika ipambe neunhu kwavo ndozvinoitwa zvamaita zvamatiunganidza kudai. Nyaya ichiitika iyi, inini ndisati ndasumuka kuenda kuHarare kunotambira muroora, nyaya ichiitika iyi yakatanga nemakuwa. Muziva unonzi makuwa? Ndo akatanga makuwa, aita makuwa. Kuna mai vakatanga neguwa iri, vatanga nekuona kusaguwa iri kunzeve dzababa rokuti mimba inopurogwa inonzi ndeyenyu, hani maona. Saka vanobva vati ko zviri kutaurika sei kuti inonzi mimba ndeyangu, ndoda kuti ndite ndobvunza kuti zvinhu zviri kuya mwana wavo ndezvechokwadi. Ndoda pachokorera nzivi vakatanga kuya kumba kwedu vakataura chii. Saka ndakatomborega vachinda, ndobva ndati bodo ndikakanganisa ko vakanosvika kanito zvavanenoitwako. Ini ndasara ndakagara zvorevei, ndobva ndatevera kuti baba Grace ngatidzokere kumba. Saka ndaiwa kuti ndoda kuti ndotaura namegumajwani kuti zviri kutaura mwana wavo izvi ndezvechokwadi here, zvavari kuti zvaari kutaura. Ndobva ndavaperekedza, ndasvika navo ndakaita sika chikuru, ndakange vari mumba vese vari mumba. Vandadana maiguru kuti maiguru kudai pano panze titaurirane, pane nyaya yandadi ndandafamba nayo pano. Tikabuda panze namaiguru musana ndauya pano, baba Grace vati ndoda kuya kuzoti vati ivo kana zvakadarini kana kutozvisungirira chatinogona kuti kutozvisungirira nokuita kuti zvinhu zviri kutaurika izvi kaizvi kundididi. Ndinobva kuti ina handitangi nyaya dzakati dzidzidzi, kana vatoya pano kutozvipa ivo kuti mimba ndiyani ndeyavo zvatonaka, vatitiwo mwana varimo mumba. Ndobva vadana maitenda nobva kuda pasi. Maitenda nobva tanga havana kuda kuti vanzise ndati meni indauya pano ndisingati zvehondohondo. Ini handifari zvehondohondo. Ini zvandauya pano ndoda kuti tigare tichiyanana. Zvehondohondo ini handizvifariri, asi ndozvandafamba nazvo shoko rafamba munzvimbo iyi. Ndobva tatofonera mapurisa, ndobva tatanga kutofonera mapurisa amene kuti vaidairana nemupurisa, kati ndiani wavaidairana naye, handisi kuti ndiani wavaidairana naye. Kana zvava zvehondo kasina kuti nditi ndozvandadii zvandauya nazvo kuti ndobva taenda kumba kwedu bva tanogara. Tanogara ndobva ndapinda kwedu vandisiya vari mumusha, ndiri kuhwindohuya. Ndobva ndakabva ndafonirwa kuti dzokai kunokumba, muri kudiwa kunokumba. Ndodzoka ndokwanikwa kuti mumusha ndozvavava, mune vanhu vakauya vachiva nemwana. Saka ini moziva ndichiziva kuti nonzi underage chichi ina handipo pazviri, ngatosungwa nenyaya dzisiri dzangu. Ndakabva ndatora nyaya iyi kai, ndobva ndangototi Mwarika, imi ndimi munoziva. Imi baba Grace kana makaita chinhu hazvina kuipa, kana mada kuroora akadzaviri ndizvozvo, kana mati ina handizvizivi nokuti imi ndimi mune nyaya dzenyu. Saka indotongomira kutorwa kuti nyaya dzakamira sei. Saka dzakazopirwa nyaya dziya, dzapirwa nyaya dziya. Uya mwana uya akabva atiza indatova mumusha, ndakauya ndikagara naye zuva rimwe chete. Nyangwe akagara apa kuti ati Grace akambobvunza kuti une mimba yemwedzi mungani, uye wakabatirwa kupi, uye wakanyikana nenomwe, anambomubvunza zvachose kusvika pari zvino, ane kana mbomubvunza. Nyangwe akagara apa ndakangomubata zvakanaka naye. Dzamara watiza mumusha mangu nokusei, watiza waenda kumba. Aenda kumba ndopakazobva kwazouya ava nestatement dzavo dzavanga vachitaura. Saka ini havaya nestatement ngato zvakanaka, ini vemutemo ndivandodidi vandinotoda vaya nestatement idzodzo kuti pai mwana munofanirwa kusapota mwana uyu nekuda kwokuti mbuya vacho navaziva nezvokuti vadi vadetserekane pamwana. Saka ini pakutaurirana ndobva ndati mari tingagoyerwa nepi mombe iyi ndiye ndingagona kukupai here, ndikandotengesa imi mutengesa tasingatataura ndina mai apa, takataura pana baba asina Godfrey Jekenjera nemurume wamai apa nababa mbuya vaibaba naiye chipunza hwacho uri kunzi waendesa waendesa zvinhu waivapo. Saka tataura nyaya iya padare paibva tisi mombe nobva timombe chechi chidiki hatigoni kuti titengese. Asi kana imi mukagona kuitengesa mombe iyoyo mugotipa yavati yaamari, ndobva tasakati mombe iyi chimira chayo chairi saizi yayo ingagona kuita $210. Ndobva zvoti kana magona kutengesa mombe iyoyo tengesai mugotipa iri mari. Tikatengesa mombe iya tikabva tati mombe yavapo, mari yavapo yauya, ndobva tadani. Ndobva vauya mumba mangu mukicheni mangu, izvo zvinhu zvese zvaitikwa mukicheni mangu, asi ndakangoti Jehovha chamauisa pano pamba indi munochiziva. Vakauya mumba mangu tikapanana zvaka dheti rokupanana achina kuti musi wakati
papa kuti tiri kufanirwa kupanana mari yatina takatarira samangwani. Baba vomwana mbuni ndio vakafona manheru takavata kuna baba. Ndobva vati unoreva kuti iwoda kundipa 210 chii pamwana wangu. Ini ndinotoda mombe 3 pamusoro pemwana wangu. Ndinoda mombe 3. Baba ndakati izvi zvinhu hatida kuita tega zvokuti tinovapa 210. Takaita kuti tinzi tiwane chatinobvisa pandikira hakusi kwokuti kuroorerana kwatiri kutaura kuti sekuru kuti tiri kuti ndiri kuroora mwana wenyu, asi ndaitoitira kuti zvakabva kumutemo ndozvanaida kuti titevedzere. Zvineni kana muchinditi moda kundinyangarisa nokuti vakabva ati ndinokunyangarisa munyika muno kana usingiziva kuti munhu ndinonyangariswa ndiwachanyangarisa ndoda kukudi ndinofana makutaura kuti ndobva kuna vava katai foni usiku huno katai foni nonga vakadhakwa nedoro. Ndobva baba vakata foni mangwana makuseni kuchidza ava vasati vatouya vachibva vamuka vachingobatidza foni vachifona vachidaira ndichiti kana sekuru Johani vakufona katai foni tomirira vabereki vavo vachauya muno musha sezvatakatenderana kuti tibvise zve zvakanzi mari yekuchipatara nemari yekuti betserekana. Vachibva vari vauya vana mai gurafa vachibva vari nagodfrey njeke njira yeye iye godfrey njeke njira yeye ndiye akafanira kuva ari bhana godfrey njeke njira yeye na baba murume warava ndingamunyepera munhu anenge ari mumatare asi ndingamunyepera pachoko iri haana kumira neni kuti Peter asi mai guru na godfrey njeke njira ndio vakamira Peter vakati izvozvo takatoonesana kuti hazviiti kuti timirire 210 auda kutipa kuti igozoenda kuchipatara tinotoda nemombe taitoda mombe 3 inovada ini nemuromo wangu kwete kuti ava baba vachikuenga chikana muchindiuraya ndiurayei ndipondezve avadai vamwana mbuya kana muchindiponda muchindiponda zvenyu ini zvokuti mombe 3 ine zvinhu zvamuri kutaura kaizvi saka inobva ndati mushandi wangu kana mukapondwa muno mushandi wangu inini ndiregerei nditi danga rinowanikwa rimwe asi munhu hadi haawanikwi. Ini zvamuri kutaura mombe 3 dzamuri kureva nyange neni handikwanisi asi kana vati havo ndinovapa mombe 1 pamusoro pezvizvi zvekuti murume wangu agozoti paanofamba vagomugarira vagozomurova vagozodii handizivi kuti zvakamira sei pakuzofamba. Saka ini mombe 1 ndobva vakabva vaombera nakuti njira murume wavo sikanzi aiwa mukugarisana kana varisani mombe imwe chete zvingatova nani pane 210 amamuda kuti mungogumira modi kungobvisa 210 iyoyo kana vabvisaimwe mombe pamusoro zvingatova nani koti ndobva vatoti munotofanirwa kubvisa mbudzi nokuti makapinda mumusha muchitaura nezvokuti zvananityira zvokuti kaenda kunoti guru uri kufamba iri ava vana kufanza motobvisa nembudzi pamusoro mbudzi ne$20 ndibva ndati ambudzi ne$20 ndinokupai ini chandisingadi handidi hangu zvinhu zvisina basa. Mwana wayo kanogona kuuya muno musha ozitungirira musha mangu zita rasvibani pano vana vangu ndazarira vanangu zvisizvo zvese izvo ndinodi ndokupai. Kasara vakandituka vakati iwewo vachitiwobvisa mombe ndikati baba Grace ini chandisingadi pano mweya wezvina wasingadi pano zvandakazokuperekedzai kuindako ndakanda waguhu randakandanzwa ndosaka ndakandaenda uku ndichida kuti mamutsi mwana unongofamba neshoko renhema nenyaya dzandakanzwa kuti wakapinda mupamamaiti akaita so ana nhingi kana anotaura zita rake ndotaura inini musapaparika ndozvandakaita inini musapaparika matete enyu ariko kana murari ndivhareni kumeso ndivharezve asi matete ariko ini ndinotongosapota sematauri hwadi azvaitwa ndikatenga grosari ndikaendesa kwambiya nhumbi handisi ndakatenga ndibamukuru vavo vakatenga ivavo bamukuru vandiroreva ivava ndio vakatenga nematenisi ndio vakatenga. Ini chandakati ndakati ini mimba ndoziva kuti mimba inoshama teneti ndichanotenga asi handichanotengi nokuti mwanayo wabuda mumusha mangu achiti ndinoroyiwa namai nemukadzi wacho ini ndakuenda kumusha kwangu. Saka inini teneti ndichienda nemari pakaunda iye opuwa teneti rake ini ndobhadhara teneti pakaunda odzokera kumba tikangoita seizvozvo musi watakanotenga tikanokumbira mwana kuna mbuya tikapuwa mbuya tikanotenga mateneti. Chikafu chamunoreva chikafu ndini ndaitenga ndatenga chasisingana vachipunza vega chakabva isu tiri mulongesheni zvinhu izvi chasingana vachipunza vega vaitenga vane vava teneti ndakaenda nabangu kuchipunza ndikanotenga nemari ini ndakanobhadhara iye akatora teneti maita basa maGrace
akapfeka tenisi akakadi akaenda isitikachoka wewe kumba zvese tatinga zvakanaka takazosaka kuti tisazoramba tichizobhadhara zvinozonziva chipunzo akazengobhadhara pasure apa chakaitika ndechokuti ndingani madhetawo apa pabuda kuti dzimwe nyaya nokuti munhu arikamugoni kuti kutaura dzimwe nyaya dzevamwe vanhu vasipo ndosaka ngiti dzimwe nyaya asi kana manditi ndizvitauri asi kana papabuda dzimwe nyaya dzokuti mwana uyu wakaita mimba yake najakuwo wokwamakove ikoko ndokumbuda rumazani makuwa tiri munyika ka makuwa anofamba ndokumbuda kuti jakuwo ndione une mimba iyi ndione une mwana uyu zvokuti vanhu vese vangakudi vakutongoziva kuti izvi isi tikatoti nyaya pazakazonyaya kuzonakurumbira nyaya ndo paikabva yatoka ikaiswa kuno kwamambo tikati zvatonaka zvataenda kwamambo techinogadziriswa mukugara saka isi takamira kuti mambo kuda mambo vachazotidi sezvo isi takauya zikanzi chindaya munogara tichazokudanai kana tazobata kurana baba vacho nakuti anobaba ina ngatingonzvinga ndokwasingauyi tichazokudanai kumba imi ndiani kumba nemudzimai wenyu munodi munogara musokupedzisira dare rese vamwe vese vakatongwa tikasara takagara kumurume nemukadzi tikazodanwa panapa tikazonzi chinda munogara kwi chinda munogara kumba tichazokudanai saka takangomira kuti tikada tisingazivi kuti mwana uyu ndozva nyange neni ndakatorwadziwa chose pamusoro pomwana uyu mwana akasvika mwaya akapinda mumvikiri ndakatorwadziwa nazvo zvakanaka anaida kukubvunza kuti nyaya dzinowanda sei isusu kuziva kwangu muri munhu wakura mune vana vakura vasikana vamamutaura mazita vasingaziva sinyaya iri kuinoti mukaona kobva ng'ombe dzinobva komumwe dzichienda komumwe zvinenge zvichireva pachivanhu kuti itsika yagara iriko kana munhu achiorwa kunobviswa ng'ombe handitika tinoimiminza makabvisa idzi dzaiva dzokutambira mhosva here kana kuti dzaiva ng'ombe dzokuti tavakuroora vasati vapiri indaida kuvhunza kuti paiva naCCW here pamaibvisisana izvozvo pokutanga pakutaurirwa kunzi bhisai chokuti mbuya vakwanise nokuda kwokuti timumusha mari inonetsa inobva nakati pachigarisano nyaya dzakabva vakuru vakari vese mukugarisana vanhu munogadzirisa nyaya munzira saka nobva nechigarisano chedu hazvigoni kuti tingoti zvaregwa zvabva kumutemo tirega tichitevedzera hatina mari kuti kuti kuvana ndipowo mari panzvinhu zvakaita zvinoita here ana baba hazviiti saka ndakamba ndati zviri nani ndibvise nditengese kuwana mari yatinanzi tipei yekuinda kuchipatara ndisashungurudza vana vangu kuti tipe mari kuno ndosaka takabvisa mombe ndobva tatengesa $210 mari yachona iyoyo yokuti titenge tigare tapano mbuya akagara nemari yekubetsera chi zvakazvaregwa vakanga vachibvisai mari yokuti mbuya vabetserekani saka nokuda kwokushayiwa mari havana kuti bvisai mari yokuti uyo ane nhumbu abatsirike ndizvo ndozvavakaita vakati nambuya vabatsirike bvisai mari kuna mbuya kuti mbuya vawane mari yokubetserekana kufamba nemwana ani mawisisa mbuya wakubetserekani nokuda kuti mbuya havana chavanodi chavanacho saka imaibvisa muchingova vanhu vari kungoti hatiri kubvisa iri kubatsirika kuti mbuya vabatsirikani asi muchiziva kuti munhu ino mwana uyu haisi ini papo mamurega indaviri ini ndiri munhukadzi zvinonetsa kuti murume akudze kuti chokwadi katichi inhema inini zvandiri munhukadzi indaiteedzera nokuti nyaya yandakwanikwa yaitwa handiti ndichipinda musha ndokanwa chinzi murume wati vanozivana nani nabrogi handiti ini ndikangotora ngotiti pamuda kuti zvinoda kuroora pamuda kuda kudi handizivi kuti zvavakanga vachizozivana zvikazodai zvikazodire ini ndaitira mutemo wakanga vaya naCCW kuti ibhisai chokuti mbuya vadi vabetserekane kwete kuti kuroora asi ndaitiri kubhisai iye zvari kunditi kwandiri ina hazvizivi ndosaka kune maDN kana danga richipazika ndichiita kumaDN inodi ropazika tichiita kumaDN ndobhaya neemu yangu ndichiti kana CCW paakazivinga vapona ava vadzokera kuna mbuya vacho takaenda kuna mbuya vakaudza mbuya vapina kuti mwana so vakataura nyaya dzachona idzodzo taiti isusu tichatorwa tienda kumaDN saka isusu hatinozotorwa kusenda kumaDN nyaya yavabvuno
tikasera tichitenderera nekutenderedzana nezvinhu zviri pachena panapa padare pane vanodikwa chokwadi hatidi zvokuti mutipedzere nguva nezvinhu zvongori pachena nekuda kuti muda kuzoda kuramba mhosva iri pachena imi mataura zvamataura takunzwisisai tikazvinzwisisa imi vata Rusenga muri kureva kuti hamuna kugara nemwana here makazvimirira baba ndakazvimirira ndozvindamawa pangu maritsangamiri zvamakomyaradzi ini progress kutasa handambobvira ndafamba naye ndakabata ruoko zvinyore kuti unobata ruoko famba naye kuti achamba ndokuda nhasi handina kana kuti ndakabombata naye handina kana kuti ndinokuda handina asi kuti kuuya pakaita abereki ake pakutanga kumba kwangu bodigiri jeki njera akati mudarerire maimubvunza vakava 8 saka from the beginning of the story ndakabataka vana vangu kuti hurufu chati musaramba mhosva iri pachena nemuda kutaridza kuchenjeri kudarira mambo ndofunga panapa pane rodedzero yataurwa naCCW yekuti mwana wakavhunzwa akati wakasangana nemi kwete kamwe manga muchimutora semukadzi wenyu ndokaumbohwe sewatiri kunzwa vatunzwa kuti makatunguska nekudarira sabhuku mukanyorerana pasi muchibvuma nyaya iyi mirai haizi nyore kuti munonopinda mudanga muchibhadharira nyaya yamusingazivi saka panapa tinoda kuti mutipedzere nguva bhozi zuva rangu ratabvira kare nenyaya iiaati mamboka ndinokumbira kutika nyaya iyi ndizoibvuma handitika kuti ndibise chinhu chechipiri handitika chechipiri chekutanga ichi sizidabhakadza kuti aiwa bodo mapurisa ati zvinhu izvi hazvigoni kuti ugare nazvo nyangwe zvinhu zvako nyangwe zvinhu zvako ngagare kupi tichimirira zviri mberi matete akanyoesa unawo mapurisa ariko tete akaisa kuchapona midai pakabata musakati zviriko mataro kwenguva yakareba ikaita kunyara kana tipe mukana ndikuona yatika panapa ndekuti taita dare rinei tisina musikana wamakagara naye mukaita naye mwanene otherwise dai angagara apa ngadi nyaya yaita simbo because hamugoni kuti mutirambire nyaya iri kutaurwa chibudisa pachena kuti mimi manga muchigara nemwana kuti ndimi baba womwana uyu musanetseka pamusoro zvokutsvaka mwana uyu handioni kuti tichada kutsvaka nokuti tikavhenenura mabhuku avo paripo payakataurika mwana aripo musikana ina madhesi avari kutaura kuti akazonorambira kumberi uko ava voramba zvavo nyaya nokuti kuda yopisa ipapo mambo mwadzivanakaya kune mudari wakambobvunzwa here mwana kaita chokwadi wakambobvunzwa mudari nyaya yokuti pane zvakambonyoreranwa mumatare zvaitaura nezvavakazodzoka voti madhesi apesana maitaura madhesi akanga achizikanwa pakati penyu ake here nani ari madhesi okudii okusangana here nemwana uyu kana kuti madhesi okunge muchimutengera makokokora saka tinotaura kutoti makanga muchitotarisa kuti kugoita madna kubvuma kuti imi mune chamakaita nomwana uyu kuti mubvume kuti izvo mubvise zvokusapota mwana uyu kubvuma iko kuti mune chamanga muchiziva pamusoro pomwana uyu kuti mubvume musikana uyu azotorwa izvinoshanda kwasisenyu sisenyu vaitoziva kutoti vaitoziva kutoti muroora right ndozvekutaura nawo mwari munomu asi inini ndiri kutoenderera mberi ndichiti kana makatenderana maiva nepfungwa dzokuenda kudna kuda dna yakusunungura here asi nyaya yokungoti iyo kana patapedzisa kutaura nemi tiri panhamo pai makataura kuti makabvuma muaudio yatinayo kuti makagara naye kamwe chete ndizvo here varume anditeka handisi kutaura musi wataya padare reparufu iyo wanga asisipo ava kumapurisa asi munhu wakabvuma kutaura kuti kamwe chete ndo pandakazoti
saka kana maka azvidi rutatu rushanu rugumi norunomwe kuti munhu anzi waita nhumbu handitika imini patakati munogona kunge mune nyaya ndepekuti makati ndakangogara naye kamwe chete zviri mundi hatinayo vatasenga mose vati tinogona kupa chipindiro kumapurisa tikasangana nemusikana next week panapa tavakumbira uwiwa naye nemapurisa mugoya mwarambirana naye panapa mose ziva togona kuziita ukazokuwa naye tikazokuwa naye kana tikazotitaridza pachena kuti mukuramba nyaya yamuri kuziva ingori ngutitemesa musoro panapa nenyaya iri pachena inini bambo mnyadza ndiri munhu ndiri munhu ndiri kudzai kuti kubva pokutanga nditika manga mati kubvira pokutanga pachita nyaya iyi danai body village yake ndinakaenda vari 8 kumba kwangu momubvunza kuti why these people nyaya iyi muri kuramba kuti makasangana nemusikana handina kusangana naye musikana nadina ngoma rangu rakandabvuka ndasangana naye zitamati ndima yanya ngavalisemi kwa CCW Joyce Wobe namba zoitupa 03 17 59 right 83 83 E03 E03 mastanga mambo vanenge vavari kutaura ndimaonera ndikuita nyaya iyi ndikuita nyaya iyi ndibiya tikutaura mati Joyce Wobe mastanga dare ndimaonera ndikuita nyaya iyi haiperi unzwa zvondotaura haitomboperi izvozvo izvi one vanhu vanofanirwa kuvapo kuti vange vakamirwa najekenje vachiravo havapo muzvinzwa tingavidza zuva rikabuda rimwe ndazvidzidzawo izvozvo amene kana paine vamwe vazizvo ndazvidzidza ndatopedza nyaya handinhingikiri handipenderi hapana chandopenderi ndokutaura kwangu handisi napaine vanoda kutaura hatingaswera chitaura inini ngatoutsigirai inini ndiri kutaura kuti nyaya idzidzi munoona kuti kana tichitaura nezvenyaya yemwana ari under age handitika wakazosvika pakuuraya mwana chizotisvitsa pakuwanikwa kwetsika dzechivanhu kusvibiswa kwenzvimbo haisiri nyaya diki inogona kutora muoneka wakanda kujere handimozivisiswa anenge ane chakaita ichikodzera kuti inoenda kwamajor street inonotongwa namajor street haitongwi kunoku iyoyo ndo nyaya dzatinofanira kuti tidyidzane neofisi yamapurisa department of social welfare nemagistrates court handitika kana anenge asina kugutsikana nezvaanenge aitwa pano kune kodzero yekuti unoita appeal in a different court of law handitika asi tiri kutaura kuti nyaya iyi inotoda vanhu vataurwa namambo kuti vanajekenje iye nyakumonya mwana handitika dai mwana akanga asina kumumonyiwawo mwemusiko zvese sisingadei tisina kana nyaya yatinayo handimozvizisaka kusina nyaya yakakudzosa yakudari nokuti makanga matodyidzana kuti torodza mwana isi toti wakarodzwa noti pakabva ng'ombe handitika toti wakatorodzwa zvimwe zvese DNA makaregera kumutora ng'ombe makatambira ng'ombe makabvisa kureva kuti mese makakomberana kutyora kodzero dzomwanawo handitika wese akaisa ruoko pakutambidza kana kutambira chinhu chine chokuita nemwana aita nhumbu ari under 18 handitika iyeye munhu unotova nemhosva ndoda kuudzai adzimwe mhosva hatisisino dzigura dzimwe dzinotoda kukoti ine masimba enyika chavafanika zvakaita yamagistrate handitika kudati zvatotoita panapa tiri kutotamba zvedu asi hatisi kutamba because yedu nzvimbo ndo yamakasvibisa handitika yedu nzvimbo ndo ina vanhu vari kutambura pamusana pokukangasa kwamakaita nzvimbo tsika yedu yanga isingadi kuti mwana kunzi kwapondwa munhu unokandwa mutsime whether uri mushandi wehurumende wakaita saCCW
kana wakapa zano rakakonzeresa kuti mai vomwana wayo vazosvika pavakasvika pa, kana kuti vazoita pfungwa yekumonyorora, kana kuti vazodini, vanhu vaita sevagadzikana kugadzikana pamusoro pemhosva. Shuva mungaitora mhosva moipeta-peta moisa muzasi moita cheya. Ndozvatiri kuramba. Saka mutombo patichagura nyaya iyi ichatowana wese akapinda mukati menyaya iyi ane chokuita, uchapuwa chirango chinofambirana nerole yakaplaya. Ndoda kutaura ndichiti mbuya mai vomwana vakatadza kuchengeta mwana uyu akutoda kunoroorwa, vaona kuvapa mukana wokutaura, asi vangaifanira kupa mukana wacho. Handiti ka mbuya vanofanira kupa mukana satabuda munhu. Handiti mbuya ivavo kana vane chavakareva, kana vane chavakatambira, vane chavakatambidzwa chakabva kunani, vanotoriwo nemhosva iyoyo. Hakuna vanopunyuka panyaya iyi. Hatisi kuti isusu toda kukusundirai mumoto, tinotonzwa sisika achikutarisai because mari haisi kuwanika. Kana kuti tigozofunga kuti munofanira kuti kana mawanikwa mwene mhosva nedare toti musaenda here kunovharirwa uku, mazuva ano kuri kunyaso kutonhorera. Hatidaro. Asi ndiri kukuudzai kuti kuzvityora kwomunhu ndo kunogona kubatsira nokutaura zvityora nokutaura chokwadi. Zvinogona kutibatsira kuti tione kuti kuda uyu munhu uri kudzidza mukati mukutaura kuri kuita dare. Asi kana mazotiratidza kuti makangwara muchititorera nguva yokugara tichitaura isi tichitsvaga chokwadi, imi nochinyima chokwadi chacho nokuda kwoungwaro, chirango chacho chinenge chiri chiona. Ndoda munyaso kunzwisisa, hatina watoda kuti atambure isu. Handitika? Hatina watoda kuti apuwe mhosva isiri yake. Uyu murume mumuzasi uno mwana. Saka kana pasina paine nyaya yekuti panotova nekwesini inototi pakafa munhu asi panenge patorwa ma-DNA, asi murume uyu waichengeta nhumbu iyi kusvika izvarwe mwana, kusvika mwana akuzotorwa achizoenda kumabasa. Inzwa nyaya tiri kutaura apa. Kana izvozvo zvisiri zvinogona kuonekwa pamutemo kuti maitsigira kutyora mutemo mukuru wehurumende, mutemo mukuru wenyika westatutory rape, isusu tinenge tichizosiya yakaita saizvozvo. Asi chirango chamambo chemunzvimbo muno chinowanikwa. Handidi kuti mubozofa makazvifurira muchiti achiti tati mbuyavo imbovapaiwo ndo mbuya vaichengeta mwana, vakaramba kuchengeta mwana avo. Ndizvoka ivava vakaramba kuchengeta mwana, musikana unoda kunoroorwa ndobva amumonya mwana. Saka mbuya simungamutaura. Musaona ndakanyarara zvakudai. Nhau dzachingokashwa dzenhema. Ina hangu matare omu ndakanyarara kuti ini zvamatare handimu. Babake wewe ndiko vanorehwa. Ndovanombohweserwa matare awa. Ndo vanokupana mari dzavo. Ina handina chandakabata pamari yavo. Handina chandakabata. Ndofunga ndakambozvitaura muno kuti ini kungouya muno kuzoteerera nyaya. Ndezvichitogara kugara kumba kwangu ndotova nemakumba anondirwadza. Tikange tatotsidzirana kuti garai kumba mbuya toda vana venyu. Ina handina zvendinotonga pavo, saka ndakanyarara. Kuzhe kwanjike njera waitora mari dzake nokudini vakarya mari dzavo. Ina handina chandakabata. Kutofamba kutozvitambudza. Njike njera chiche. Ndi mwana wangu. Ari bobi. Pamaruta. Uyu mwana uyu ndinonzi handina kuchengeta. Angori makuhwa vanhu. Nyange zvaanonzi waivhudza mombe, waidini waitotaona chiricho chake chokuti ndoda kunovhudza mombe mbuya. Chiricho chake uenda kumombe. Hakuna undaimutambudza. Kumapurisa vantaura kuti ndakanotaura kuti vigirai pamba pangu ndokuti chichi yameno zvangu achitaura. Ino mapurisa akandibvunza kuti mwana uyu unovigirwepi? Ndikati mwana uyu baba akavakanzi ndi baba mwana. Vakandinga pamba akatiwo mwana asiri wangu. Saka ina chatu zvokunonyanganyura zvimwe mwana vigai. Izvi zvotaura vachiwedzera izvi zvava zvotaura. Ndofunga vataura mbambaira. Ini nomurume uyu muzukuru wavarume wangu. Tachinemerana.
wangaiti kana chaanoda unotaya pamba kuti maiguru ndipevo chakati ndompa uyu zvisi zvokuti zvapurogini kunyengana kwana purogana chindoziva asi kuti achitonemerana akataya pamba ndipe mbambera maiguru ndomba nekuchira mbambera ndomba ndizi kuti yazobva pana kurogi pakuti kudi mbambera ichi inotaurwa muri kutaura muchiti imweni unopupura kuti kune mari dzakabva kwaThamsanqa ndizvo idzi mari vakangobisirana kana njekenjerawo ine handipo ndiri kuti munopupura here kuti zvo zvakaitika zvemari zvemari nemombe zvakaitika zvikatosvika mumusha menyu vakangoparadza vakomana omo asi kana zvakauya kuvana venyu zvakasvikaanditira saka vakazvitambira njekenje unofanira kuuya saka nditi ine hangu ndavakanyara ndokuti ngaritumire njekenje uyu mwana uyu achinda kunowisira mwana mudziva mwana wangu ndaiva norudo naye muzukuru wangu wakaenda kunoona pamusha mukomana wake akasiya mwana pandiri ndikamubvunza kuti iwe mwana uyu murukomana zvaakuda unoda mwana wako here zvikanzi unoda ine ndikati zvakanaka mukomana wako ndoda kuti auye pano mutisane pano nchinzwa kuti unoda here mwana uyu tionesane iye wakazondinzvenga hake oenda izvi ndongonzi mbuya vakati vasingagoni kuchengeta muzukuru ndakatora mwana ndichiisa nabugenini ndichichengeta mwana kusvika mwana aite mwana wake handa kumudzinga pambeni ndikarera mwana chimwana chakusvika chofamba asi nezvinoita vana unongosha kuti ozvidii nhasi nyika inonditi mbuya anga asingagoni kuchengeta mwana uyu ndaizokona kuchengeta mwana uyu ndakabvakisa nabugeniri babake vachiramba mwana nhasi ngombe dzavo varya ini ndaputurwa koko nhasi ndone nhamuna matare kufamba ndinongofamba handizori chondofambira chipo ndinofambira ini kuno kumatare amadzimambo ndokuchemera ini handina chitema ini pazviri pamwana ndakarera handina chandichatamburira ndinorwadziwa handina chandichafambira iva havafambi vakarya ngombe dzavo vakagara mudzimba izvo vakatiti indi ndiri dambudziko asi hana kana kokora yandakamba pazvinhu zvavo nhasi ndinotambura ndotamburira iweni zvinondirwadza ini kuti ndinotambura nokufamba ivo vakagara mudzimba dzavo tichitonge nyaya maya mbuya vakanzi namambo musiwapesasizi iye zvino mvura iyoyo munoreva ndatsvaka munhu wamashino okupa mvura iyo kuti ibve inake ndini wakavadzisiswa yasachauya zvakati varamba vachingofambiswa mbuya vairega kuuya nhasi nokuti ipati 2 yatiri kutaura nezvayo ndeyakonzeresa vanhu varitotaura izvozvo kuti mbuya mutasa vakaramba kusara nomwana muzukuru wavo ndosaka muzukuru akazokanda mwana mugoti saka mbuya vavafanirwa kuvapana zvakanaka ine ndanzida kungobatsira panyaya yamurume uyo anonzi njekenjera njekenjera takamusamona kuno ndofunga kanogona kuita kaviri kana katatu asingauya achitemba kuti ari kwa headman zinyaya saka chandanjitoona chinogona kubudisa nyaya yokuti njekenjera ave pano ndechokuti mambo munyaradzi munogona kunotaurirana navazinyemba ndine mwana wenyu une nyaya yakasvika pakukandwa kwomwana mugodhi yamukanzwa nekumhepo ichitaurira tinomukumbira kuti auye azopa uchapo kudare kwangu semagariro netsitavidzo nemaitiro edu tinonyora tsamba inoenda kuna headman inosteta kuti munhu wako nhingi tinomuda zvakanaka tinosvitera saka tinonyora tsamba inoenda kwagutu inenge ichitsanangudza chimiro ichocho naika ndo zvinoita kuti azovapana kana atoramba tichine nyaya dziri kunze uko orit taida kupindira panyaya
muda kupendera ndingati kuwedzera. Alright, muda kuwedzera. Ndada kuwedzera panyaya yekuti kana mati muda kudana njira kuti ange ari panapa next week. Hazvigoni here kuti tikumbire mapurisa kuti musikana uyu ange ari panapa next week. Kuti vangatirambira. Yeah, unogona kuuya asi anoonere kuti anokwanisa kuuya panje. Nokuti iwo kuchengetwa kwavakaitwa uku haasi kuchengetwa nemapurisa. Wakachengetwa kwaari nedare ramagistrate. And remember, kesi yakatarisana nayo ndeyemedha. Saka medha haina munhu unoibvumira kunze kweHigh Court. Ndiye inoendera macases emedha. Handiti apapa inganzi infanticide. Asi infanticide inozoda kuzoramba nokuti hanti munhu wanga wakumanya. Handiziva kuti the police kuti iyo vati process yacho yokuti tiwane evidence or testimony inobva kumunhu ari muusungwa. Munzi uyai muite interview, motora iri audio, muya moplaya audio, tonzwa zvezvinenge zvichifamba. Asi hatigoni kuvaudza mapurisa kuti budisai munhu. Vachatora time vachida kunonzwa kuna mani. Ina undaida kutaura. Handiti ndiri kuti kumapurisa uyu musikana akavhunzwa akataura zvakataura. Akati ndakabatwa navatariseni. Social worker akavhunzwa zvikanyorwa zvikataura. Imi muri kuti pamaya saka uyu ucharamba achitorerwe imi mune evidence yevanhu vatatu. Vari kuramba zve. Aiwa, asi pamakautaurira musiri handi mati makanyora iyi. Gogo panyaya yatafambira yemusikana Progiu. Mukanyatsonditsanangura kuti zvakafamba sei kuti izosvika patiri naso. Ndinotsanangura. Musikana uyu aida zvokuroorwa. Saka akanditaurira achiti mbuya indoda kuroorwa. Ndikati zvonoda kuroorwa muzukuru wangu ko vaberekiwo murume uyu vati kudini pamusaka pomwana. Zvikanzi vati unouya nomwana. Indokumba ndatombomuti ko wadi kuti mwana ambotanuka zvake adini ati kurei. Mwana kana akura ndogona kusesedza mwana achidini ndichifamba naye. Zvikanzi vati vanoda chi mwana. Saka tasvika pamazuva kuti mukomana wati ndoda kutora mwana uyu. Wakachiti mukomana wangu unouya kuti anditore. Indikati mukomana wako zvaanouya kuti akutora unouya nguva yezvikanzi unouya zuva rovira samangwana. Ini ndikati chiita kuti tionesane auye pano pamba. Totaurirana kuti unoda mwana here. Moinda zvenyu toonekana muzvakanaka. Zvikanzi zvakanaka mbuya. Asi zvondoita mangwana ndombomuka makuseni ndoenda kwandaka kune chikwereti changu. Wati ndokuwana na 6 mugadheni yomubatanidzwa. Ndozoya ndoenda kwazvaira kumabahwe. Ndozoonesana kuzotorana zuva rovira. Indikati zvakanaka. Takavata nomuzukuru wangu zvakanaka. Amuka kuseni kuchakasviba wakachibereka mwana. Zvikanzi mbuya indoa kumboinda kwani kwandaka. Ndikati waenda nomwana here wadi kusiya mwana. Zvikanzi aiwa mwana ndienda naye. Saka ndakaita katatu ndichivhunza mwana kuti wadi kusiya mwana. Mwana anongosara pana achitamba. Nasu wadireki inda naye. Zvikanzi nenda naye. Indikati isimba ravagoni. Wakabereka mwana wake ndokumba abuda pashi. Abuda pashi kudendo mbati mbuya manono kakinda kubasa ndinoko ndinobika ndinomuka nchienda kuseni. Ndikati kunotonhora. Zvikanzi mbuya achitenda yakwachena kuti muzonotsvaira ruvashi mugopedza munganonoka. Indakamba ndamukawo ndokumba ndaenda kubasa kwangu. Iye akati chanzi ndokusara ndokurongedza nhumbi dzake ndokumba aenda. Saka ndiri kubasa kuya ndikati mwana uyo sina kuzaya kuzotora chitupa kuti aende kwazvavaira. Waita sei? Regai ndinde ndinoona. Ndakasvika murooro wangu akagara pashi ndikati ko Progiu wauya here? Zvikanzi hana. Ndikati uchikwafarai kwaenda here? Zvikanzi unonzi watenda nenhumbi. Ini ndakaenda kunotarira mba make wane nhumbi dzake hamuchina dzomwana ndodzirimo. Ini kuwagozoenda kupi akasiya nhumbi dzomwana dziri mumba. Waenda mwana asina nhumbi. Ko zvatakataurirana chitenderano ndindotaura ndega kuti zuva rovira wazozvifambisa sei. Ndozama foni yake haichapindi. Ndokumba ndati ndokumba ndagara pasi. Saka ndakati ndinokuva madzotso angu uko ndomba zvaramba. Ndomba ndafamba zvekumwe ndinokuva madzotso ndokuramba. Ndokumba ndagara mumba pasi. Saka ndagara ndikaona mukadzi wokwaaukomba wouya waikwaSteve. Wakamira pamukova. Zvikanzi ko Progiu uripi? Ndikati Progiu waenda kwafarai. Asi handizivi kuti wazonobuda kwazvavaira here. Zvikanzi kuno mwana wawira mutsimi kwachivanga uko.
ndikati namadera anoita progi mwana wake mwana wangu awisira mutsime zvikanzi zvokwadi kuno mwana wawira mutsime endei munoona endaka ndasihwa mwana muche mudoko nomuroora ndikati aina ichagoni kana kubata mwana zvikanzi mwana ndobereka wakachitaura mukadzi waenda kubereka mwana ndobva tafamba murodhi kuya tichienda kutsime kuya tasvika patsime paya ndakaona vanhu vatoungana vese mumachivanga paya vanomupurisa 1 saka ndokubva zvanzi makashinga here kuti mudongore ndikati endakashinga zvikai makashinga wakandibvunza 2 times ndikati ndakashinga zvikachidongorirai ndadongorera ndokumva ndati mwana wangu ndokubva zvanzi chibudirai zvamati mwana wenyu saka ipapo tichitotaura nodero mota yemapurisa ikamba ichitosvika zvai zvikanzi munoziva here kuno mwana wenyu ndikati atinourongwa kuti mwana uyadi awanikwe saka ndiko kwainda chete hakuna kumwe kwainda ndokubva vatora nhamba dziya dzei dzokuya kwanga achida kuenda pamaongo apo dzefoni ndokubva vaita avo zvavakaita ndokubva vatora mwana wavo ndokuinda ndokubva wandaendawo kumba ndo nyaya dzachimumafambiro adzo. Sisi Progava tingati va munhu ane makore mangani? 18. Mwana uyu vanga wamita vane makore mangani? Mwana wanga ane gore nemwedzi 5. Ivo pavakaita mwana uyu vakanga vaine makore mangani? Wakaita achinendi 16 nametapoa. Zvino baba vemwana uyu manje chakaita kuti vasanogara kumba kwemwana wavakanga vazouraya wavakauraya chii? Mwana uyu wanga ari mudoko wanga ari paunderage saka baba mwana uyu wakanga ita zvokutomuripirawo kuripa kuti ndindadi ndachinyera mwana underage senyaya yakaenda kumapurisa ndokubva vangoti ndoripa hangu mwana mudiki. Akanga ari musikana here mwana wokufa? Aiva chikomana. Okay. Saka pakazoendwa kunoonekwa kumba kwaakanga aenda kwamaiziva kuti ndokwaaenda kunotizira uko vakasvika ari kwere? Vakasvika achitopembererwa ndokutaurwa kwazvo. Saka ndokubva mapurisa atomutora ipapo anzi kutopembererwa. Saka vanhu vekwaakanga aenda vaifunga kuti mwana asira imimi gogo? Pandakavaudza vakatomboramba zvekuti munomunyepera pane waita nyasiri ndikati ogoita nyasiri yabuda nomwana wake. Saka zvatakati muti zvengauye nomwana kwawakaitire izvozvo ndo zvavakatiitawo. Nazvino andoti tinomuda. Zuro chaenda aitaura navo vaitoni ndomuda. Saka mwana akazoendeswa here kunoonekwa kupostmortem kuti zvakafamba sei, akaurayiwa sei? Akaendeswa Bulawayo. Zvakabuda here kuti akaurayiwa sei? Akangokandwa mutsime here kana kuti? Iye unoti ndakarova ndokubva mwana kusvika pakuneta kunyarara kuti zi ndobva ndakabereka mwana wangu ndokuti wakatorovera kuno kwana makowe kokupedzisira reni ndokubva abereka kuzoenda kutsime kuya une nzvimbo yaakanoburusa mwana wake ndokubvisa nhumbi mwana wake ndokukurura ndokupinda nomuzvirandana kunokanda mwana wemutsime ndopa akadzoka otora nhumbi dzake opfeka oenda kustation. Paakamurova toti akatsanangura here kuti akarova mwana uyu nei? Because tozoti mwana ane gore nesomething kumurova kwacho kusvika afaka akamurova nei? Zvakaitika musi wauya kuzotora mapurisa statement takadzingwa vamira ipapo paakaurayira imsvika ichibva ipano chiendai kumba ivo ndokubva vasara naye vega. Saka handizozvi kuti vakazotaura naye iye waingoti ndairova nezvibhakira asi vhuro yemwana yakazvimba. Imimi sambuya ndimi tongoti ndimaigara nemuzukuru ndimaigara nasisi Proga munoziva imimi kuti muzukuru wenyu ane unhu wakadai tingati here pane chinhu chingati chakapinda kuti azosvike pakuuraya mwana kana kuti rudo rwakanga rwatomupinda tingati mwetsvina here kana kuti munhu wekuti anga atoputirwa nerudo? Ipapo ndakamubvunza auya kuzoona kumvura ndikati zvazvaita sei ndakakutisiya mwana ndewanga wasiyako mwana zvikanzi zvakangomuka zvavangoniti kwini ndindi ndisati ndichaziva zvondoita zvingoti uraya ndokudayira kwakandiitawo zvakangomuka zvakandigara. Tsanangurira kuti ainzwa izwi here zvaifamba sei kupainzwa kuti ingoti uraya izwi here raitaura zvizi zvaifamba sei? Nomoziva munhu uri mumaoko amapurisa usonyanya kutaura zvinoenda mberi ndokuti pandakataura vakatondizonditi maakukanganisa mwana tiri panzvimbo yakaurayira musamubvunza zvakadzama-dzama. Saka ndakangozokwanisa kuti nimagoti usabvunza zvakadzama-dzama ezvo ndiri mumaoko amambo kuti ndiinde kunotongwa kwamambo
ndoziva kuti kwamambo ndoripiswa zvakadini ndindotiva nedambudziko iye wakarega hako kukanda mutsimira vanhu wakasiya hako mwana wako mugwenzi zvazviri nani saka mapurisa ese akambva anditarira kudai ndokumva ati kuti mhosva yacho ndeyenyu here handiti wakura unozvimirira mhosva yake imi madii hamuna mhosva. Saka kwamambo makashedzwa muchinzi muri kufanira kuuya kudare kuzoripira mhosva yemuzukuru here kana kuti kuzotaura zvakaitika pamusoro penyaya? Kutaurirana asati zvataurwa kuti tinodini, vakangoti uyai kudare titaurirane. Asi muchiziya gogo muzukuru wenyu Purogi akanga ari munhu wakaita sei kana kuti munhu ane unhu wakaita sei? Anga ari munhu ake wanga akanaka asi chifambi wanga anacho. Chifambi ndo chakaonda paari. Asi anga akarurama hake. Muchitsanangura ipapo tinoziva kuti ukanzwa munhu mukuru ati mwana uyu ifambi chaiyo vanenge vaine zvavanenge vachiona. Ndezvipi zvamaiona imi Misambuya zvamunoona kuti aiwa muzukuru wangu izvi zvinoitwa nefambi chaiyo? Mapfekero ake here, mafambiro ake here kana kuti ndezvipi zvamaiona zvamaiti aiwa izvi zvinoitwa nefambi? Mapfekero awo ndiwo asi kuti mhosva dzake dzatotongwa dzawanda namababa avanhu. Kuti wakamboti mubaba umaukomba zvendo kuti mumwewo medu murainezve saka dziri mhosva dzaingotongwa ndokuti una kutoti chifambi chake chakashata. Wapa mama zotongoti zvanaka muzukuru wako enda kunotizira hake. Haukuri kuwanikwa hakozve. Tikati unowana hake hapana chakaipa. Saka baba vemwana uyu vaichengeta here mwana wavo? Pakutanga baba akachengeta akatoripirana ng'ombe 2. Ndokumva atengawo midziyo yomwana uyu kupfeka manapukeni namatauro. Pazvo zvahwa mwana uyu ndopaazotanga kuchitoramba. Zvichaita handichakwanisa kutenga. Hazi wangu handichadi. Chaita kuti murume uyu kana kuti muzukuru komana wenyu arambe kuti mwana uyu asi wangu chii? Napa handichazivi kuti zvadini. Handichazivi hangu. Asi sekufunga kwemunhu mukuru muchionawo muzukuru wenyu mataura mega mukati inini sekuona kwangu muzukuru wangu handimuchenesa hangu panyaya dzechifambi ichi. Tingati here murume akazofunga kuti zvichida mudzimai wangu kana kuti musikana uyu aita gumbo panze gumbomba zvazoita kuti nditi nhumbu yaisi yangu. Nezve handichazivi taingoti ndeyako. Takangoramba takangomira kuti ndeyako ndokuti ndiwo watonzi ndiwono mwana uyu. Saka ndeyako ndokuramba takangoderera kuti ndeyako. Saka mwana uyu akanga atotoreswa here birth certificate? Wanga asina. Wanga asati. Tichidzokera ipapo zvakare gogo mwana azoshayika baba vamaingoziva ndivavo toti pamwe ndivangara kana kuti ndivashumba. Makazoenda here kumusha kwacho kunoti aiwa tadzoka zvakare mwana uya wawaita asi wako isu tichiti ndewako azosvika pakushayika toita sei nekuti mwana nemwana anenge aine dzinza rake. Takaenda akanoramba kuti inini pandakatotaura kuti mwana haasi wangu ndizvo zvandakatotaura kusvika anomutora wakauya pamba vakanetsana kusvika tangozoviga mwana. Ndo zvazvatova mumaoko amadzishi ndokumva angozovigwa hake. Saka akavigirwa kwenyu kumusha uko? Akagirwa pamba pangu. Manje hakuna here chivanhu chinoitwa gogo kuti mwana anenge asiri kunyatsozikanwa kuti ndiwe kwaShumba here, kwaNzou here, ndiwe kwaSamaita here? Hapana here chivanhu chinofanira kuti chiitwe kuti mweya wemwana uyu uzorore zvakanaka kana kuti kungoviga chete nekuti panenge papinda madzimambo pakati? Inini handichinazvo ndichaziva ipapo. Handinazvo ndichaziva. Kana ndatodzidzisawo namwe anoziva handina. Munoziva ipapo kana kumbonzwawo kuti kwakamboitika zvakadai kwangana kukazofambiswa kudai? Ndisati ndazvinzwa. Aiwa tinotenda mama. Saka iko zvino musikana ari kupi? Ari kuMazvingo. Kumurume here kana kuti kumapurisa? Kumapurisa zve ndokwaari haisati yatongwa. Nyaya yakaitika rini gogo? Tichaziva kuti riniko ndiriniko maita bhora yava nevhiki ino yava 3 vhiki. So 12 June. Saka muri kumboenda here kunoona muzukuru zvichida akakanganisira wadziwa hangu mwoyo wangu wakangosviba. Handisati kuzhe kwawangouya patsime zvakangodo izvo zvikutoryawo sadza kutotanga izvino ndandichakabatikana kana kuti ndifambe ndaitokonwa nokurwadziwa. Manje munharaunda tozoti vanhu vanotaura zvakawanda kagogo. Vanhu vanotaura zvakasiyana siyana pamusoro penyaya dzinenge dzaitika mudzimba idzi.
muri kuzvi vanhu vari kugamuchira sei munharaunda mamuke? Vanhu vanototi wakaramba mwana ndiye wakasaka kuti mwana afe, asi ina ndina basa nazvo ndichiziva zvomba mangu. Vanhu vanotaura akawanda undinotonzwa umwe akati nyangwe ngozi yamipedzi muchafa mese. Asi hazvinei neni ndokuti ini ndindoziva kurera muzukuru uyu kubva mwana yachizvarwa ndambomudzinga akakura kusvika chimwana chachofamba choti mbudzisva ndichingorera ndarera iye mumai vacho futi ndikarera mwana uyu nhasi ndozoramba chimwana chofamba kuti handichadi. Saka ini ndongoti kutaura kwavanhu handinei nako vachataura vacharega. Tozoti izvezvo vanhu vari kutaura kumashure uku zvakare pamaimbouya kudare nenyaya dzasisi purogidzo dzekuti atora murume wangu ndamuona aine murume wangu, vanhu vaingotaura zvakare. Imi misambuya vabereki vemwana uyu vari kupi? Mai ake vakafa, baba ake vari Chipinge. Chipinge? Saka munombotaura here kuti mwanangu dambudziko randinaro kuno ndirakadai nerakadai? Unotozviziva zvese. Nyangwe akauya wanga aitoti akauya kuti ataure nomwana wake unobatirwa matumbu. Ni mwana sikana? Nomwana kusikana iye. Unotoriziva dambudziko rese. Imimi wenyu uyu progi uyu mwana wemwana komana here kandi mwana wemwana sikana? Mwana wemwana komana, mukomana mukuru dangwe rangu. Saka muzukuru wekutanga? Muzukuru wokutanga. Tine gogo tine vamwe vanhu iko zvino vari kukuonai vatori neurongwa hwekuti vakuda kunoroorwa kana kuti vada kunoroorwa pechipiri kana pechitatu. Zvichida vamwe vacho vanenge vakaita zvokubatwa chibharo vaine vana vanenge vasingade vaya. Vanogona kuzosvika zvakare panguva yasvikwa nasisi progi yekuti unozosvika pakuti aiwa regai ndiuraye mwana ndikwanise kunoita upenyu hwangu hwakanaka kwekutanga. Mashoko amungade kuvasira muzuva ranhasi takatarisana nenyaya yasisi progi ndekuti kudii? Ndoguvasira kuti kudii? Mino pamwe mune mashoko echenjedzo amungade kuvasira kuti izvi zvakadai mukaona zvadai munokwanisa kudai? Handinazvo ndichasira vanhu. Handinazvo ndichafunga. Saka imi gogo mune vazukuru vangani? 9. Saka makura sviko. Makura saka mungashaye here mashoko ekungoudza vanhu vari kunzwa kuti aiwa mukaona makuda kunoroorwa endai nevana venyu vamakaita kumashure uko. Munhu ane vazukuru 9. Ko vamwe vazukuru vese ava muchavataura kuti chii? Iye ndaitomurayira zvokuti daida kurayiwa nini ndaitorayira kuti muzukuru wangu nyange vakomana vako vakaunyengwa ndiudze toonesana. Ini ndoda kuti uite imba yako, handidi kuti utambure sezvizvi uchingotora varume vavanhu. Nyange firo dzako hauzozi kuti unofa sei navarume vavanhu. Wanikwa ndaitomupa rudzidzo asi kuti mwana wanga asingateereri achiti handiudzwi. Ukaona ukatotaura izvonhu zvambodi mashaya nyaya iyi ndozvandaitwa. Mashaya wanyaya here kutaura kuti mundiudze izvozvo. Saka wanga ana pamuromo pakanyanyisa. Tingati ndivo sisi progi vega here vani pamuromo. Tikaona kuti vana vemazuva ano vadiki vechidiki vari kuvati ama 2K. Hanzi vana vai vakazvarwa kuma 2000 vaya hanzi vari kunetsa zvisingaiti. Vamwe vacho vanotoudza vabereki kuti aiwa imbondisiyai ndimboita yandiri kuita. Imi migogo takatarisa vana ava vakazvarwa kuma 2000 ava vanetsa kudai. Tiri kuona kuti ivava vana sisi progi ma 2000 futi kaya. Mashoko amungade kusira vana ivava tiri kuona kuti ndo vari kunyanyoita nhumbu dzisina ana baba, ndo vari kuita zvemadrugs zvakare. Mashoko amungade kuvapa echenjedzo ndekuti kudii? Unongopa zvemwana kuti ita zvakanaka. Ugarewo zvakanaka, uwanikwe zvakanaka. Ndoreva zvokuti ndaitaura kuti wanikwa zvakanaka urege kuita zvechifambi zvakashata ndokuti zvinourayisa. Hino vana vamazuva ano kuti utaure havateereri, unotoita zvake zvaanoda. Asi takatarisa gogo chii chiri kuita kuti vana vasiyane? Vekare nguva yenyu imi muchakura vasikana vekare vana gogo vedu izvezvi nevasikana vaiko zvino chii chiri kusiyana? Chii chasiyana gogo? Chasiyana ndokuti isu vekare tati chinyengwa nawakomana wedu tifamba uyo uko mukomana iwo uko tisingabatwi muviri wedu tichiwanana muzvakanaka uchinoona pamusha uchiita zvokuno tiziswa zvakanaka. Hino amazuva ano toti nyange ukaona panosangana vakatohengana kuti mbunde hapana nopanopinda mhepo. Saka varume vangaita sei vepapo? Saka zvoitwa sei mama, zvoitwa sei? Hatizi kuti zvingaitwa sei ipapo kuti vanganzwi vana ivavo. Tinodhaka kuno kumasvingo zvakamira sei mama? Tikuona kuti vechidiki kwatiri kufamba kwese kunharaunda uko vari ngodzi mwana akadai afa nekambwa, afa nekamustoriro kamusombodhiya. Kuno kumasvingo zvakamira sei vana kuti vanakomana vari kutora zvakadii zvinodhaka?
zvedoro zvedoro izvi nezvedoro ameno tine tiri mumabhawa here kumbaka kumaraini kwavasi kumwa here musombodhiya vanongotenga masikadhi avo vachimwawozve vanomwawo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.